Right. Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirari 263. Kune vaya vari kuzoti Hatirari musoro wenyaya uri kusiyana nenyaya dzako. Aiwa, zvakafanana asi inyaya yekuti ndikubatanidza mavideos aya ndikuitira kuti mungowana maupdates kubva pano akati wandei pasame video. Yandana zvomuzaura nhasi first update yedu yakamira yakadai. Ndinokumbira usubscribe utana on the notification bell zvinobatsira kuti iwewe urambe uchiwana maupdates kubva pano paHatirari 263. First update inyaya yakaitika kwaMutare munonzi Mbam Valley village iri kwaMutare. Ndokaitikira chiitiko ichi chemurume iye anoshedzwa nezita rekuti Honest. Honest murume iye ane 31 years. Honest uyu ari kunzi aifambidzana nemukadzi weshamwari yake. Ndonyaya dzakabuda asi iye airamba achiti handina kudanana nemukadzi weshamwari yangu. Chipfambi ichi ndatichiregei. Zvisinei Honest audzwa izvi akaramba mhosva iyi akati handina kudanana nemukadzi weshamwari yangu. Zviri kunzi Honest neshamwari yake iyeye nemukadzi weshamwari yake nevamwe vanhu 2 vaasiri kuziya vakaswera pabhawa vachitandara vachimwa doro sezvo Honest neshamwari yake vaimwa doro. Vachitandara vachimwa doro nevamwe varume 2 vaasiri kuziva. Vese vaimwa doro ende zviri kunzi ndakatanga kumwa doro masikati kusvika na10 dzemanheru. 10 dzemanheru dzakwana idzi Honest akafunga kuenda kumba akati ndakuenda kumba. Pakuenda kumba akabuda navo vese vari 4 kudaro vakazotanga kunetsana murodhi zvikanzi iwewe wakadanana nemukadzi wangu uyu. Vanetsana Honest akabuditsirwa chinhu chiri sharp chakachekeswa rurimi rwaHonest. Foni yanga ina Honest vakaisiya, mari yanga ina Honest vakaisiya, vakangotora PC yerurimi. Vatora PC yerurimi vakatiza nerurimi urwu. Munhu akakasika kuona Honest ndiye akazomhanya naHonest kuchipatara. Honest akakasikawo kurapwa asi condition yaari haisi boo. Tikuda maprayers tingoti get well soon kuna Honest. Shamwari yaHonest nemukadzi weshamwari yaHonest vakabatwa vakasungwa asi havasi kutaura kune vamwe 2 nekune rurimi rwaHonest. Kutaura kunoku vari kunzi vari mumaoko emapurisa according to Quiet. Ndokumbira kuti zvandinofunga mucomment section pamusoro penyaya yemacases aya evanhu vari kupondana vachitorerana nengo dzepamuviri vachinodzirombesa. Ndino macases azara, vamwe vari kutengesa vana. Zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinotyisa, zvinokatyamadza. Next update yakamira so. Pane murume iye anonzi, pane mukomana iye angashedzwa nezita repachitupa rikunzi Tinotenda Ngwenya neshamwari yake inonzi Tafadzwa Guzhwo. Vaviri ava vanga vachishanda kuCity Council, vanga vachishanda kukanzuru. Zviri kunzi vaigadzira masuweji anga aputika kukaduma. Ndokwa vanga vachigadzira asi vainge vasina zvekuzvivhara, zvekuzvidzivirira kuti ivo vange vane utano hwakanaka mukugadzira suweji iyi. Zvinorwadza, zvinosereresa. Takareceiva futi sad news last month dzevanhu futi vaitry kugadzira suweji vakafira passport. Pic ravo ndori kubuda pascreen iri. Ndokumbira kuti zvandinofunga mucomment section chikoti rest in peace kwavari vese vakafira passport. Mushure mekunge vatadza kufema mweya wakanaka. Vakafira kukaduma, vanga vachishanda kukanzuru, ende vanga vasina zvekuzvidzivirira mukushanda kwavo kwakugadzira masuweji aya. Zvinorwadza, zvinosereresa. Ndo macases amwe atiri kunyanyoreceiva muno munyika yedu yeZimbabwe evanhu vari kufira pabasa. Ndavazorere murugare veukama chemai netariro. Munenge musina tarisiro izvi zvimene musingazvifungire kuti vana zvavabuda vachienda kubasa vachadzoka vari vapenyu. Ende vanhu ava vanga vari mafriends kurwadza kwazvo. Next update, vadikani, kana tiri vanhu vatema, tese tiri zvisikwa zvaMwari, tese tichadzokera kuivhu. Nyaya iyi yaitika iko kuUganda. Chikoti rest in peace kune vanhu vakawanda vafa. Mwari ndavapindire, ndatinamatirei nyika dzemuAfrica. Ndatinamatiranei nekuti nguva inoyi yatiri inoda one love. Nyaya yakamira so, pane mvura yakanaya kuUganda. Mvura iyi yakanaya kuUganda yakakonzera kufa kwevanhu 15 vakafa, 100 mutumbi wevanhu uri kushaika. Kutaura kuno kuve Red Cross vakatora zvitunha zvevanhu vakafa zvakaendeswa kumochari ende vari kuenderera mberi nekutsvaga mutumbi wevanhu 100 uri kushaika.
Sena hatirari ndoramba ndichikuzivisai ndichikuvimbisai kuti ndichange ndichikasika kumhanya nema-updates ezvinhu zviri kutekeshera muno munyika yedu yeZimbabwe. Handinonoke kuzivisai ma-updates. Ndichikumbira kuti titaure zvatinofunga mucomment section pamusoro pemacases andauya nezvawo muzuva ranhasi. Saka hatirari ndichange ndichikuvigirai nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nedzimwewo nyika dzakatikomberedza. Uchange uchizviwanira pano paHatirari 263. Malikes enyu akatikoshera zvikuru. Zvinobatsira kuti vhidhiyo rineri ringe richifamba kuhama neshamwari, uyezve nemacomments enyu akanyanya kukosha zvikuru. Much love.